upenyu hwangu ndikatadza kubatsirikana zvakanaka handisi kuona zvakanaka. Kwezviri kuenda kwacho handisi. Saka zviri kutoitika everyday mukandomwa mvura inodziya motoenda koorasa ropa. Mwendo kubva toya neduri kwatochita pamusana pangu makarara nedumbu pakugadzika duri pamusana duri makatobata duri riya mwautanga kudini kutswa paya yo hata ndandakagara sezvizvi kubva uvesa moto pamberi pangu apa mobva bata ruokoko kubva adhonzera nako akabata netambo akandisunga maoko anga akasungwa netambo taitoone zvamama kaita maoko enyu ndandakaita zviudai so pamberi penyu pane moto pamberi pangu paine moto uri kubvira ndichitonzwa kuti apa ndiri kudini ndiri kutsva moto wakananga pachest pati 1 yenyaya iyi hatina kunyanya kubvunzisisa maroverwo akaitwa baba aya nechikonzero chekuti tichibata the whole story yenyaya yavo, mugariro wavo, kurambana nemudzimai wavo, kunetsana nemudzimai kwavaita, tikasiya nyaya yeutano hwavo takangoiti bate hatina kunyatsodzikisa. But tazodzoka nhasi kuti tinyatsokunzwisisa nechikonzero chekuti murume uyu ari kurwara atori serious. Zvino hazvina kumira mushe. Ndakaona vamwe vakawanda mucomment section vachinyora muchiita semunomushora padambudziko raakasangana naro. Varume zvinowanikwa izvi zvinenge zvisati zvasvikawo kwenyu. So ndinokumbirisa zvikuru kuti part 2 inoi titeerere sese nenzeve dzemukati vanogona kumubatsira tichibva tamubatsira. Angava nemazano kana kuti angava nezvatinogona nekuti tiri kuisa namba dzake pavidhiyo rino. So senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, Utindi Ndokuti Thickness kana kuti Ukovhu. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi tinzwe zviripo. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi, Utindi, Utindi TV yababa Kanjanda, uyai kani muone. Vama chedu makadini? Makasindana. Tinofara edu. Ngatitangire pakuti mwiri iri sei mazuva ano? Miviri iri kudzimba. Mwiri iri kurwadza? Iri kurwadza. Chii chiri kuitika? Chii chiri kunyanya kunetsa? Ndingati muchifuva kunyanya. Muchifuva? Muchesti munondorwadza stereki. Muri kudini? Itai kuti simudzei voice renyu tizo. Muri kudini? Marwadziro emunoita ndinosvika pakuita semunhu ari kuvharika mweya kufema. Ndikakotsora stereki ndinobuditsa ropa. So tanga munhu ane TB zvozvo. Pandisa TB mumashure umo pane marimwe zuva rapfuurawo zvakamboitika manheru. Ndakarwara serious nguva diki diki nekukotsora kwendaita. Ndichitovharika mweya pendakazodzisirwa mvura inodziya leti ndopendakazotanga kuchaya ropa rega rega. Saka izvi ndangoti makuseni ega ega ndikamuka kudai ndikanwa mvura inodziya nemakapu matatu ndotanga kudi kuchaya ropa. Saka zviri kutoitika everyday mukandomwa mvura inodziya motoenda koorasa ropa. Ndotanga kunzwa pechipisa kurwadza kwekuita kunge pane ronda. Ndotanga kudi kuchaya ropa. Ndozvinda kunaitika. Right. Vama chedu. Patakauya pekutanga tichikurukura nemi. Tina kunyanya kutaura nezveutano hwenyu maningi. Nekuti tanga tichisanganisa nyaya. Takabata the whole story yakaitika pamudzimai wenyu wekutanga, mudzimai wechipiri kusvikira izvezvi mwane wamuinaye, tichisanganisa nekurohwa kwamakaitwa nekurambana kwenyu zvanga zvakabatana. Handiti? So nhasi isu chinangwa chedu chihombe takanyanya kuema kana kuti tinyanye kunzwa
pamusoro pekurohwa kwamakaitwa kuti zvakakuafektai kusvika papi. Handiti ka? Nhasi ndanyanya kuuya ndakanangana neutano hwenyu kubudikidza nezvandakasangana nazvo kubva papati 1 yenyaya yenyu mucomment section nevamwe vakatondibata direct kuinbox vachitaura kuti murume uyu akarwadziwa ari kurwara. Handiti ka? So zvandakuda kuita panapa ndezvekuti ndoda kuti nhasi ndikusiyirei mukana mutsanangure nyaya yekurohwa kwenyu. Handiti zuva ramakarohwa ndo randiri kungoda chete. Toda kumbosiya zvese zvakaitika zvemumereji mwenyu, kunetsana kwenyu nemudzimai wenyu. Toda zuva ramakarohwa kuti zvakafamba sei, kusvika pamakarohwa pacho makarohwa sei, vaishandisa chinyi kusvika mapedza kurohwa. Tinyatsoona kuti vakakurovai kusvika papi chaipo. Nhasi tiri kunyanya kukonzentreta neutano hwenyu. Imbotibatsirai nekutsanangura ipapo. Nharo zvakaita ndingati muna April. Mukadzi uyu akabuda achienda kumusha kwavo. Akabuda achienda kumusha kwavo akatotora zvinhu zvakati wandei pamba. Ndobva ndatombomubvunza kuti korotora zvinhu zvakawanda kudai kwakanaka here? Kanzi kwakanaka. Kubva takura zvinhu zvadini kubva aenda. Pabuda wataenda ndatesirika ndosvika mamutare ndobva ndagata bva ndenda kupinda longawo. Ndobva ndazodzoka after 3 days. After 3 days papera 5 days ngati 6 days ndopakazotanga kutaura nawo kuti ndiri murodhi yaone vana vako. Ausunganza ndiri kutoenda kubasa kupi kwaRusape. Akudzoka. Ndikati manje ndichiri busy pazvendomboita sika ndikaona ndikaona petro ndokwanisa kusvika ikokoko. Pasina nguva pasina 30 minutes zazozoiti ndasvika ndapa magrosa pamaguru. Ndoti zvikanzi chiya unditambire. Kubva ndatenda paya. Ndasvika mandamuona. Zvakanaka zvikadini. Ina hapana chandiri kuziva. Totofamba tese murodhi. Ndiperekedza apa. Nyambiswa mari kuti ndiperekedze mama. Ndio mari undirati maifamba neni macho mushamwari dzake ndima vanhu vacho vaida kundiponda inini. Etivaratidza kuti ndinaye ndauya arapa. Muchibva kumashopu. Abva tatosvika pamba zuva rakunonyora zvekuma5 kandiperekedze kwasisi vangu. Ndandomuperekedza kwasisi wake kuya. Ndichingosvika ikoko ndagarako 1 hour 30 minutes. Ndikati zvekumaraundi 7 papapo 6-7 papo ndopakabva pazosvika vanhu vachiti ndandoenzanisawo baba mukuru wangu ipapapo nemukadzi wavo vanga vari kutoita kakunetsanawo. Kuti zvitwi zvemunoita zvokuti gara mechipopotedzana garisai nezvakadii zvakanaka. Titoziva vanhu vakutosvika paya. Votomhoresa vanhu vese. Pedza kumhoresa vanhu vese ndokubva wadini? Ndokubva yabva bata inini. Mabatirwo eshe andakaitwa manje ndo akandipa question mark. Totona paya zvikanzi baita basa munhu eta achida tadii tamuwana. Akatoita zvoti timhuka eta tichida tadii taiwana. Taakunodii taakunoseva. Ndozvakaita. Ndobva ndatoti ndigai ndinyarara. Vandabuda gedhi vanabvunza ndau mabatiro munoenda kwakanaka here chindisiya ndifambe ndega tichitaura nawo vacho yemuruda iyo. Havana kana kuda kunzwisisa. Mwatobata ruoko mwabata ruokoko mwakabata pabhanda apa. Kati vadoika ina andimbotizi jazoza ndamosva. Andimbotizi musandibate seunge ndiri nhapo kana kuti seunge ndiri pafa kuti munhu auraya. Zvadaro obva atopinda nemurodhi paya. Tafamba taenda chinosvika pamba. Mese maingofamba achindirova vechivhuna shamu matanda chaiwo chindirova chiperera murodhi. Kusvika kumba ndisingachaanatsi kufamba zvakadii zvakanaka. Vasvika pamba obva vandiputsira pasi ndarara nedumbu. Atanga kuvamwe vakauya vari vaviri vanditsika pamusana uchitanga kujamba uri pamusana pangu. Makarara nedumbu. Ndara nedumbu. Ati umbona zvemurika munondikuwadza musadaro.
mhosva inopedza nekutaura kana ndine mhosva musandidaro dama mandirega tadi tataura tonzwa kuti nhau rwacho ndiyei handina mhosva yendine musandidaro vakaramba mwendo kubva toya neduri kwatochita pamusana pangu makarara nedumbu paugadzika duri pamusana duri mwakatobata duri riya riya mwautanga kudini kutswa paipa yo manazama kutaura omana musandidaro pandizama kuti musandidaro mwauya kundidzigiya mumusoro nditorohwa pa omana chii votondibvisa bhutsu vatokandidzira uko pasi petsoka kwatanga kutondirova achindipisa nemoto pasi petsoka ko chii vakomana obva vatondisimudza paipa ndasikachakwanisi kusimuka simudza paipa kwaufamba nene uchindipusha pese razoita zvekundibatirana mumwe akabata gumbo kumwe akabata gumbo mumwe akabata ruoko mumwe akabata ruoko vari 4 vamwe chirova vakanditakura svika tasvika pamba pavo ndasvika pamba pavo ndakaitwa pati inonzi mabiko aya ndakaitiwa ndakapondwa aikona zvishoma vachindiponda vachindipisa pamoto vachindidira mvura vakambondiponda vonditora vondiisa kundikupira mvura vondidzosa vichingodaro kupisa pamoto. Kana muchiti kupisa pamoto muri kuti chii? vanga vakandibata ndandakagara sezvezvi kubva vovesa moto pamberi pangu apa mobva bata ruokoko kubva adhonzerana kwakabata netambo vakandisunga maoko anga akasungwa netambo taitione zvamama kaita maoko enyu ndandakaita zvokuda iso pamberi penyu pane moto pamberi pangu paine moto uri kubvira ndichitonzwa kuti pandiri kudini ndiri kutsva moto wakananga pachest hai ndototi ronda rangu rendakakuwara nemudhudhi rakabva radhuka futi paundosara rada iso iri hamana musadaro munondikuwadza havana kunzwisisa vakaramba vachindiponda mumwe mukadzi akambondirovawo anga aripo wacho aindibatsira pakundirova kwaita akaziva kuti munhu warwadzirwa marovero akuitwa haisiriwo ndokuti hanzi ndakatombonyarara rudidini ndopakabva vhunduka bva afonera nesebhuku mukadzi iye munhu ari kuno adini aurayiwa ndozvaitofunga achitoita kuti ndadi ndafa iye anga atomborovawo anga atombondirovawo polisi obva yafonerwa pakauya muneighborhood anogara uko kuadha uko mupurisa auya anogara kuadha ndakasvika ipapo pandakatanga kupondwa ndakapondwa zvekuma7 ndobva ndazoregedzwa senguva dzinedzi matichi ndakatanga kupondwa zvekuma7 dzeusiku kwakurara muchirohwa obva ndarara nechirohwa kusvika nguva dzinedzi muchirohwa imi mbomirai izvozvizvi kwakuma kana ndichitarisa dzakuma3 murireva kuti vakarara vachikurovai kubva kwaedza kwakuswera kusvika kuma3 masikati ndopendakambokholapsa zvekumakuseni mukadzi ndakambokholapsa zvekuma12 dzeusiku mukadzi ndobva afondani sebhuku bva ati hapana zvinoita afunda chipolisi afonda mupurisa anogara kuadha uko ndopakabva hanzi ndiri munzira ndiri kuya ndimbori bhizi ndiri kubasa zvabva ipapo makuseni acho vamuka vari kungondirova kusvika zvekuma 1 ndingati zvekuma 11-10 papapo ndopenda bva ndadi ndakholapsa futi ndopakaziva kuti nhau rwataitadi ashata mumwe mwana wacho bva auya wababa ipapo pamusha pendaiponderwa ndiri kobva yakabata demo kada kutokutema iwo kati nhau rwacho muda kutemera ndeipi imhosva yei chinditema izvi ndakabva ndadaiso musoro wangu ndikati tema zvako ndokuti ndarwadziwa kare hapachacho ndichadi chindichaita muupenyu ende matondiuraya kare nyange ndikanyangoti ndikararama kwacho hapana chimwe chinhu chichakwanisa kuita kana kuti ndichariritira mhuri yangu
vatondiuraya kare chindiuraya demozveshuwa rakadzika rakazobatwa nemukadzi iyeye akafundira sebhuku ratosvika ratoapa obva azomhanya kudii dai obva aripushira uko obva radonhera uko dai obva adonhera uko zvikanzi imi ngozi yemuda kutanga munoipedza here ino handisi ari munhu ageza maoko nemukadzi uyo ndobva abuda bvaenda right kubva zvaita sei abuda aenda kudaro pasina nguwawo ndopazofona sebhuku kanzi ndasvika chiuyai kubva taendeswa paipa ndisingakwanisi kufamba ndanda kufamba nezvigumwe tazvokumanikidza svako ndichipusha chimudzira pasi ndichimutswa ndichirohwa ndichingoenda svika ndasvika paipa kubva asimuka mukadzi obva ataura pedza kutaura mukadzi uyu wanga ari ani mukadzi wangu wanga ndaiti ndo mukadzi wangu ndakazvana okay ndafunga kuti mukadzi uyo wanga akafonera sabhuku ukandaiti ndo mudzimai wangu chaichai asimuka akaronga dhiri ndiye akasimuka pasabhuku zvikanzi kudini kubva ataura zvakataura zvakataura hangu handichanyatsozvisiva vangu zvezvakuda muridzi semunhu anga mirai bijana baba mama pasabhuku handingati pasebhuku ndopetaitira musangano okay mirai ndoda kuti muzopfuurira mberi panga pakutaura mukadzi uyu pamberi pasabhuku ndoda kumbobvunza kuti kubva pamakatanga kurohwa na7 mukarara usiku hwese mukaswera kusvika kuma3 pane chamakambodya here hapana okay ore ngatichipfuurirai mberi handei pamberi pasabhuku panga pakutaura mudzimai wenyu ataura kudaro akataura zvakawanda saka nekuda kwevamwe vanhu manext door aiona magarisirano etaiita nemudzimai wangu vakabva mutaura kanzi iwo uri kunyeba iwo taikuonai mesi nemudzimai ndiwo atienda kunotengera mukadzi uyu hembe dzakafanira dzako mechameshendanowa chamese mechidini mese kumagrosa sazvotaurai zvabva kupi iwo takati unge tiripo pakanyengera murume uyu mukadzi uyu usada kunyeba hamuchacherechedzi kana zvaakanga ataura mukadzi kuti azopindurwa izvi ayo izvi yangu handichanatsocherechedza ndakungocherechedza padiki sekuti maamarwadziwa ndarwadziwa nyaya yanga iri pakuti ari kukurovererai kuti makatora mukadzi wemunhu angatoti hanzi kureva mukadzi waakakupfimbirai uya angatoti hanzi mukadzi achitori mukadzi wemunhu anga ine 6 months vasingachagari vese okay nemukadzi kobva azondipfimbirawo ndezvakaitika okay right saka zvadaro manje ndopakabva abuditsa gupuro paina sebhuku kubva ita zvekukanda gupuro bva ranongwa nehanzvadzi yacho hanzvadzi yemukadzi kobva yandipa ndobva ndaramba rugamushira kobva ata zvinopfokotedza mumwe sebhuku obva ataura kanzi imimi vanhu imi muri kupenga imimi gupuro ndo zverinoitiwa here kana usingachadi munhu imi mai muri kuramba murume uyu nekuda kwehure hwemunoita mune shuwa mangwana muchazomufunga munhu makutambudzika saka akazorealiza late kuti zvendaita ndadi ndakanganisa asi zvakaoma ndichingobva ipapapo ndichingoti dare rapera mukadzi wemudiki akabva asimuka kubva ataurawo zvakataura namai vacho mukadzi yanga aripo kubva asimuka zvikanzi uyu ndiakauya akapfimba mwana wangu baba totanda hatida kumbomuona hatida kana kumbomuona mai vacho akataura saizvozvo uyu akataura saizvozvo masvona ndopakaperera chinhauro kubva ndatobva ndaenda kumba svika kumba ndakaita nokunga 3 hours panhu pasingaiti kuti ndite 3 hours panotokwanisa kuti ndite kana kuti 10 minutes svika pamba ndichibva ndasvika pamba hapana chenda ndichinzwa ipapo ndainzwa pain mumakumbo kurwadzirwa uku kwese uko ndanditoriraitwa hapana chendaimbonzwa ndakazoti pendakarara ndichimuka makuseni kuda kuti ndimukudai ndobva ndatadza kuda kuti ndisimukudai ndatadza ndakazoita zvekubatira madziro emba kuti ndisimuke
kubva pamubhedha pendandiri. Pendakasimuka ndakabva ndadondora pasi. Ndikati uya undisimudzewo ndadini, handisi kukwanisa kusimuka. Muchirevani manje? Ndichireva mukadzi. Ndobva ndasimudzwa. Kureva kuti muchibva iko kuya makatodzoka mese kumba naye? Makatodzoka tese. Achiti chii manje? Hapana anga akaguma, hamusina mugumbukira? Ndasamugumbukira. Hapana chandaitombofunga kwaari kana pisi. Ndasvika ndobva ndatogara. Makusena aibva ndasoti munhu zveshe ari kurwadzirwa. Zvikanzi batwa ndinazvo chaiyo hazvikwanisi kuti ndigare newe. Ini ndakutoenda. Kati wewo rini manje mangwana wacho? Hazvina kushata dini endako. Asi ziva kuti ndikafa zvakadai uchakanganisika muupenyu hwako. Nekuti ingozi wakaita iyi. Wakandiurayisa. Nhasi ndochema nechiti wakandiurayisa. For sure akabva aona kuti ndakanganisa kubva nditora. Tafamba tese murodhi. Taenda tese. Ndikati zvendiri kunzwa panapa hazisi right. Ndandisati ndambomwa doro muupenyu hwangu. Ndobva ndati no, nditengerewo supa. Ndikwanise kudini? Kunwa ndiri pamwe ndingatadza kunzwa kurwadziwa kwakanyanya. Posho akatenga supa ndikanwa. Ndobva ndatsunzwa kuti hapana zviri kubatsira. Zviri kurwadza. Ndobva ndangoshingirira kufamba. Ndichienda kunotora imwe mari yangu yangasara. Yanga iri. Ndaenda kunotora mari yanga yaita $60. Ndobva atora imwe mari kanzi ndekumba kwedu. Ndobva takwira tese bhazi ndingorwadza kana ndinotsa kuchipatara hana. Pandaenda kumba kwavo vasvika mamutare ndisiri kuona zisi ranga rine muti mukati. Wakapinda ndo ndakaita zvekuvhomora apa. Makazouvhomora rini? Ndakauvhomora ndapinda mamutare chifumi chacho ndakauvhomora. Wanga wakareba? Wanga wakatorebe zvekudai nechigumo changu chudai. Wakapinda wakaita zvekudai so. Uchienda kuside dress kudai. Mupindura wakaita kuti ndakatomboita mazuva ndisingaoni. Ndopakasvika mamutare kwanditengera magirazi. Mashedzi aya ndopakanditengera. Ndatopfeka kwauchitoenda. Hembe dzangu dzimwe dzakazara ropa. Akabva atenga dzimwe hembe. Kubva ndaenda mutoireti ndopakandiperekedza mba ndachinja dzimwe hembe mba ndapfeka. Tachienda tese. Svika kumba kwacho. Ndobva ndataura nyaurwa sezveiri kuna vabereki vacho. Asi vabereki vacho havana kuzvibvuma. Ndo zvingaita mwana wavo. Asi kubva pahure hwake hwekutanga ndakavaudza ndozvezviri. Vakauya vakagara pasi neni tikataura. Ndikabva ndangoti regai ndimuregerese munhu ndakaita naye vana. Handingamudaro. Ndasiya nazvo. Saka zvadaro ndakabva ndazomusiya kumba kwavo ikoko. Ndatodzoka mamutare. Ndadzoka mamutare. Ndinatsunzwa kuti zvichandiitira zvakanaka. Ndingodzirika bhazi ndopendakadonha mba ndakolapsa. Ndakazomuka ndatotakurwa ndakuchipatara. Pendaenda kuchipatara ndopendabvunza kuti ko panapa ndiri kupi? Chii chaitika? Kanzi ndangokona wakadonha chichi nemunhu akachitonditakura iyeye. Alright, ndobva ndatiudza zvikanzi chii? Une dambudziko remwoyo here? Ndikati handina. Kanzi une dambudziko reBP here? Ndikati handina. Zvikanzi saka chii? Ndobva ndamuudza dambudziko rangu ndandasangana naro. Zvikanzi zvakaoma. Ndopabva ndipa $10 akandipa. Zvikanzi iyi mari chigadha uende nayo. Apa ndakumbokutsvagira mabrufeni ekuti udini? Usanzwe kurwadziwa stereki. Ndopakabva nditengera nesadza. Ndobva ndadya sadza iroro. Ndabva ndigadisa kombi. Pandaenda kumba. Svika kumba pandakwanisa kurarama zvakanaka. Ndakazobvisa umwe muti apa. Pane kabunda? Wanga wakatoreba sekudai sechigumo dai. Ndakabvisa. Ndotogara paya. Saka izvozvi manje ndane dambudziko rekuti pachest pangu apa panopisa. Rotizve parotodikitira izvi. Panopisa pochirwadza ndikapfanya dai panotanga pane ronda guru risingaiti. Ndikakotsora zvakanyanya ndobuditsa ropa. Semuna neTB.
ndikanwa mvura inodziya ndotochaya ropa ipapo. Ozi zvakambondiitira pane 3 days dzapfuura, mari mwezi rapfuura. Maiguru ndazototi mukadzi wangu shedzapo maiguru, nomwe ndakurwadziwa ndakuvharika mweya. Pakazotoya vakazotosvika ndisikakwanisi kana chinhu kana kunzwisisa kuti chii chiri kuitika ndasingatonzwisisi. Ndobva wafonera mukoma wangu zvikanzi imi zviri kunoku hazvina kumira mushe, dai magona mari masvika kunoko. Zvikanzi mukoma wangu vakangokwanisa kupindura kuti izvi ndichiri pai, ndiri pabasa. Ndokumbirawo mumhanye naye kuchipatara kana kuti mombomudzisira mvura inodziya musati maenda naye kuchipatara. Osho vakabva vandidzisira mvura inodziya kwakuya wandinwisa. Pavakandinwisa daroka ndakangodzotora katatu ndobva ndazonzwa kuti apa ndatsva ndakuvara patanga panhu padzimbirwa. Momende ndakanzwa izvo ndakabva ndatonzwa kuda kutochaya ndati ndiperekedzei nokuti inzwi rasi chabuda zvakanaka. Kubva ndatakurwa nemudzimai wangu kwavandiperekedza kutoireti kusvika kubuditsa ropa rega rega. Sana nhasi unondoti ndikangonwa mvura inodziya yemakuseni ndiyo inotombondibatsira dzimwe dzenguva. Ndikanwa mvura inodziya ndinochaya ropa, saka ropa iro ndakuvhunduka ndichazoti raakubva pai handichazivi. Nokuti ropa rairo rakawandisa stereki nechibuda. Saka ndafungidzira kuti pamwe pakakuvara pane ronda ririmo, soti pendakamboenda kusikani pane imwe shamwari yangu dhokota ari kuBulawayo akandiisa pax-ray zvikanzi pane ropa rakadurura pachesti pako mumapapu. Saka mapapu akuita senge akuora mamwe acho nekuda kweropa iri. Samanje ndikafema dzimwe dzenguva hatovhuriki kuti ndatsodi kufema zvakanaka. Ndida kuzoita senge munhu akutorwadziwa, akutadza kufema, akuita senge munhu ane asima. Alright. Saka apa manje ndikabata chinhu chinorema ndinazonzwa kunga pane bhonzi rakadambuka apa nechepamusana. Apa futi apa ndinonzi pane mbabvu yakadambuka apa. Ndikazotobatwa dai ndotonzwa kuti inotorwadza baba. Yakadambuka pamairohwa ipapo. Right baba. Vanhu vakakurova imimi munovaziva here? Vanhu vamwe vacho ndovaziva, vazhinji vacho ndingati ndovaziva. Mungandiudza here kuti musi wavakauya kuzokutorai usiku vachikurovai vanga vari vangani? Zvekuma 36 vaisvika. Right. Vanogara kupi? Vanogara muAdha kuTsuruko. Munhara muri muvhileji imwe chete? Tiri muvhileji imwe chete. Munotombovaona here? Izvizvi zvangu ndakangoona 1 wacho ndakaona. Hamusi kuda here, hamuchadi here kuti vasungwe? Ndakambozwa muchiti pekutanga muchiti ndandakavaregerera. Ndakambovaregerera zvangu, but nekurwadza kwenda kuita ndakutoona kuti inini anytime ndikwanisa kungonyarara because zvakuita izvozvizvi hazvichandipi chance kuti ndimboraramawo zvakanaka ndirambe kana ndisarare. So noti kugara kwandakatoita panapa ndakutorwadzirwa. Nekutogara ikoko? Nokungogara kwandakaita kudai ndakutorwadzirwa. Saka muri kutongoona upenyu hwenyu kuti hwatoshata? Upenyu hwangu inini ndikatadza kubatsirikana zvakanaka handisi kuona zvakanaka. Kwezviri kuenda kwacho handisozvionesisa. Handiti? Handisozvionesisa. Nekuti kudya kwacho kwakutondinetsa futi. Ndangoti nyobvu ndosiya. Pamwe pacho handitodyi, ndotoswera ndakadaro ndozoti zvekuma raundi 3-4 ndozoti chindipawo chekudya. Ndongoti nyobvu mbijana ndotosiya. Na usiku chacho ndotadza kunovata ndotakana 3 hours 4 hours ndakagara kudai so ndichisvika pachest. Saka munongonzwa pachest paakuvharika? Ndotonzwa mweya kutovharika kutodhonzeka mbijana kuratidza kuti munhu
ndopesa ndakuita zvonge munhu ari kufemedzeka songe dhongi riya rakasungwa raneta riya rikuidza mukwidza riya yatoti wi ndozvine ndakuita izvo kuita kunge munhu azaridzwa. ndotonzwa mweya wavo kutodii wakutofarika. Ndozotomboita 3 hours to 4 hours ndisingatofemi zvakanaka, ndiita mweya wokuhaka uya sezvita ndingati mbudzi inenge yakufa zviya zviya. Nomboita kuti 5 minutes to 10 minutes isingadi isingafemi. Ndozvinoenda kuita izvozvo. Saka muroda kuti chii baba kumhuri yeZimbabwe? Ngatimboda iso tozopesera nemhuri yeZimbabwe. Mudzimai wenyu akakonzera kuti murohwe, akakupai internal injury yamuinayo iyi yatakutoti it's a permanent injury. Pamwe ari kuona nyaya idzi nekuti muri kubuda pachivhitivhiti, muroda kuti chii kwaari? Ndinoti dai mwaramukomborerawo amuwedzere makore ekurarama, nekuti hapana chanoziva chanokwanisa kuita. Ndochendotaura kwaari. Ende futi chinonyondirwadza nhorwa yemwana wangu inondirwadza zvekuti inondirwadza. Kuti mukangofunga nezvemudzimai uyu munofunga mwana wenyu? Nguva zhinji handitogarisiki zvakanaka nekufunga mwana wangu iyeye. Munhu akazvara ndingati akaenda kunoparitwa musi wa2 December. Apa nhumbi yaida kuzvarwa muna February paifanira kuzvarwa. Kubva enda kunoparitwa ine 7 month musi wa2 December. Mwana ubva afa hanata 3 days kubva afa. Hana kufonerwa kubva aita 3 days ari muchipatara mumochari. Kubva ashedza nesi iye wekubhulawa wekuchonocho. Kubva auya nemurume wake waanoti murume wake uyu nemumwe mukadzi anga aripo. Ndopakusvika mukadzi uyu nesi ndopakutenga bhokisi ndiye nekutenga nzvimbo yekuti mwana wangu avigwe. Ina hapana chendiri kuziva. Ndokuviga mwana wangu ndiye akatanga guva remwana wangu. Akutanga guva ndinesi here kana kuti mudzimai wenyu? Ndinesi. Uyu mudzimai angatonzi ibvapo. Akabva anonovigwa kwanovigwawo kunext. Wanza ufanira kuona kuti tichiita nezveiba. Kubva aenda kubva aviga mwana wangu vari vatatu. Chikomba chake naye nesi uyu nemumwe mukadzi. Chikomba chani? Chemukadzi wangu anonzi Mailutando iyeye. Kubva aviga mwana wangu kupedza kwakuya kwakutora mukadzi iye kwakudini kwakuchienda. Zvinondirwadza zvekuti. Saka pamwe pane zvavakatora pamwana wangu ikuti vanoita business nekuti mukadzi yacho anoita nezvemashopu. Nesu? Anoenda South, anoenda kuMozambique kwese anoenda. Saka ndakazotoudzwa mwana wangu atovigwa patane 5 days avigwa. Zvinova zviro zviri kundirwadza muupenyu hwangu. Nokuti dai Mwari amuregererawo nokuti hapana chanosivaka. Right. Muroda kuti chii kune vanhu vakashandiswa nemudzimai wenyu vakakurovaya, kune vari kuona nyaya iyi? Avo kana zvichibvira ina handichaoni kuti zviri kufamba sei. Ndangototi chero zvezvaita kwavari ikoko. Chero zvezvaita. Muroda kuti chiiko kumhuri yeZimbabwe iri kuteerera nyaya iyi? Tine vamwe vakateerera part 1 vakaratidza kubatikana nenyaya yenyu. Vamwe vakativinga kuinbox vachiti toita seiko kuti mukomana uyu abatsirike nekuti taona kuti ari kurwara. Izvo zvinova ndo zvakazoti tidzoke kuzotaura nemi papart 2 pano. Zvinoda kuti tingotaura nguva. Dainda ndangowana rubatsiro nguva iripo nekuti zvendatarisa kuti zvichandibatsira
ndakapedza ndoti ndakatengesa stendi ndikatengesa. Zvinova zviri izvo zvimwe zvaikwanisa kuti zvindibatsire kuti ndirapiwe zviite zvakanaka, asi hapana zvakabatsira. Mari yakangoperera muzvipatara nekutengawo tumwe tumapirizi twandakamborarama natwo. Ndifunga kuti pamwe zvichaitawo zvakanaka. Firiji nesola yandandinayo vakatora vatezvara vacho vakatengesa vakadya mari. Zvinova zviri zvimwe kuti dai zvava zviripo zvaindibatsira futi kuti ndikwanise kurapiwa zvakanaka. Nekuti mari yacho yaidiwa ipapo kuti ndirapiwe yange yakati wandei. Saka zvisizvo zvimwe sendakatengesa muti ndakatengesa stendi ndikatengesa kuti ndisamewo kujoinidza mari dzoti dzidi. Wakatengesa chistendi nemudhudhudhu? Kuti ndikwanise kubatsirikana kuti zvakashaya basi. Kusvika pendava nhasi uno. Kune vari kuti vanoda kukubatsirai, vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata panhamba dzinoti 078 72 019 39. Dzidzokororei. Nhamba dzangu dzinoda kundibata ndedzinoti 078 72 019 39. Okay. Ndo nhamba dzangu idzodzo. Vamachedu mazvita. Kana pane zvasarira vateereri vachanyora mucomment section. Tinozodzoka kukubatai zvakare. Kana paine zvasarira zvingada kuzivikanwa nevanhu. Tinokutendai nenguva yenyu. Tinokushuvirai kukurumidza kupora, kurumidza kurikavha. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, akusimbisei uye pfurirai mberi nekuvaregerera. Asi hatisi kureva kuti ngavasasungwa. Munhu akapara mhosva ngaasungwe. Asi mukati mwenyu regererai kuita kuti Mwari arambe ari kusaidhi kwenyu. Handitika mazvita tosangana muchikamu chinotevera. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata. Utindi, Utindi, Utindi TV yababa kanjanda, uyai kani muone eutakanjanda waya waita mukurumbira Utindi TV hamakan komana meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende, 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 utende baba nesuo tasimuka tarira